Nini ndinetwa Sexy Mchato. Makore 40. Zvakare ndine vana vanosvika 7. Asi panapa tinogara tiri vanhu vanokwana 8. Vana vatanhatu mai nababa ndivo vasere. Zvakare ndogara muwadi 19 mubhuku rekwaMuchato muBuyera District Manicaland Province. Zvakare tinobata pamwe chete neinishuwa iyo mune zvekupavana zvepuriji. Tinobata neinishuwa nezvekukurudzira zveutsanana pane zveutano. Tinobata neinishuwa pane zvekukurudzira pane zvemahealth club. Tinobata neinishuwa pamwe chete nezvemaproducer groups. Tinobata neinishuwa pamwe chete nezvekukurudzira yatinoti men's fora. Yakauya younganidza vanhu yoisa shoko kuna kanzera. Kanzera younganidza vanhu toungana yoti right tisu veinishuwa tisitauya. Zvatauya tauya munzvimbo yenyu muno. Zvichida ngatingokurukura matambudziko amunogona kunge makasangana nawo zvakanyanya. Saka iyo ndokuuya ichiti zvichida kana kuti maprogiramu atinenge tichifanirwa kuti tibatane nemi anenge akadai akadai munomaona sei inishuwa. Deni zvitoona kuti ayo dambudziko iri rinenge rakatonakisa zvikuru sedambudziko ravakauya naro rakakurudzira vana vana mai vanomwisa vakazvitakura vana vane 23 months vaya ranga riri dambudziko rakakurisa munzvimbo. Ndokuona kuti hatingagoni kuita problem ya hatingagoni kuita mamwe maprogiramu akakura tisati tavandudza vana mai vacho vanomwisa nevana nani vane ramangwana rakajeka. Ndobva vaita futi saizvozvo ndobva tabatana navo ipapo vaitanga vanotanga vauya votionesa then toita tese pamwe chete tosumuka tichiziva kuti chinhu chandiri kusumuka ndiri kuchida here ndakazvipira here kuchiita kana kuti handina then ndoona kuti ano paupenyu hwangu zvinondibatsira zvakanyanya regai ndisumuke ndijoina navo vanhu ndokuenda panhu pamwe navo. Painishuwa manje manakira yakaita chekutanga munongoona kwandiri kunoku kwakuri kudondo inishuwa isati yauya. Ndandi story nei nazvo kuti pane chinonzi tereti ndichiti vanhu vanomanya kudondo zvana tsika gia hamuri kuona izvo rikoko kwezvo kwakusina izvozvo nekuda kuti ndandichiti haiwa inini ndiri right nekuti ndinokupesira kuenda kugomoko hakuna vanhu vangachingomanya vachinda vachidzoka. Saka inishuwa yauya ikati mararamiro amuri kuita ndosera muchigona kukasa kubatwa nezvirwere haasiwo echivanhu kana kuti ehunhu anonzi munhu. Ndobva yauya kutidzidzisa nezvematereti, ndobva yauya kutidzidzisa nezvechitsika gia, ndobva yauya kutidzidzisa nezvephr. PHHI ya participatory and hygiene ningirikiri dziya dzeeducation dzese. Ndobva yatidzidzisa zvese, ndobva tazviita zvese, ndobva taona utano hwedu pari zvino. Kana nyaya dzemanyoka hakuchina, nyaya dzemarariya dziya dzekunzi marariya tichibata nenharaunda yese kwanga hakusisina nekuda kuti pakauya inishuwa ichipinda ichidzidzisa. Hakuchina kozouya payakanyanya kubata patiri kufara panyaya yekuzvarira kumba kwana mai hakuchina. Panyaya yekushayiwa kuti mwana haana makadhi hakuchina. Panyaya yekuti kamwana kanorumurwa kaine gore hakuchina nekuti vanoti iyo tinoda kuti mwana arumurwe aine 23 months 2 years. Mwana anemukona kunzi uyu ndo mwana akasimba achimwa zvakare mukaka 6 months exclusive breastfeeding achingomwa mukaka wamai chete. Saka ndokuona kuti kana utano hwevana chaihwo chaihwo hwako nekuti hatine dambudziko retwana tumwe tunenge tusingasikerwi tunenge tuli standiness tusingakuri nekuda kwekuti twatadza kumendenwa pa 23 months. Ndonguva yekuti kana kamwana patakadziswa neinishuwa ndonguva inomendenwa mwana utano hwemwana kuti uyu mwana ndiwo anonzi mwana. Tikamukoniwa ipapo tatisingazvizivi nekuti kana kusikera kakasina kana kadhi wana achiponera mudzimba kungoti kamwana akakuri seya kamwana akakuri hapana kadhi rakari kunosikerwa akatorwe mo wake akadii kangori kumba bva nekuda kwenishuwa yekuti inoda kuona mwana ega ega aine kadhi rake. Mai vakazvitakura vaine kadhi ravo vachinyatsogona kwanzi kubva pamati maane pamiri muri kuonekwa sei mukati menyama dzenyu kusvika munobatsirwa inishuwa yakazoya ichikasimbisa kunyange mapostori aya vanoti vari muchitendero vakasvika pakuuya kuziva chakakoshera utano hwemwana naivo vari kumwisa. So ishuwa yakauya yakatidzidzisa zvimwe zvinhu zvokuti nanhasi hatisi kukanganwa uye iri kutichenesa kuchena inishuwa iyi. Ava vakaziva kuagri show neinishuwa a vakanopiwazve inishuwa iyi. Saka zvairi kuita muBuyera munomu tinogona kumboti karumbo katokotoko bicha keinishuwa mai vachibvumirawo inishuwa yaita mverende ndeBuyera yotuma
Ini shua yaidam zere nde nde buera yotunga. Yaidam zere nde nde buera. Ini shua yaidam zere nde nde buera.